Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy YePamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Chechi yeChrist Embassy YePamhepo yatinoita muchishona. Toda kutanga nekunyengetera. Shure mezvo tichanzwa kuerenga kwerapsodi ranhasi, uye vaimbi vedu ticharopafadza nekuimba, tichanzwa kuimba tinenge tichipembera pamwe chete. Shure mezvo tichapiwa shoko redu ranhasi. Haleluya. Toda kutenda Mwari. Tinoimba kuti Mwari wanga uchitiropafadza svondo rese rapfuura, uye kubva kune zvatiri kunzwa nekuona vari kuteerera maridzo nekudzidzisa kuri kuitwa namufundisi, tiri kuona kukura kwechechi, kwete kungokura muuwandu hwevanhu, asi mukukura mukuziva shoko raMwari. Saka ndoda kuti titende Mwari nezvavari kutiitira. Haleluya. Nekubudirisa kwavari kuita mukati memhuri dzedu, mukati meupenyu hwedu, nekukura kuri kuita shoko pese patiri kuparidza. Haleluya. Ngatitendei Mwari. Tinokutendai Baba nokuti makatipa shoko rechokwadi, shoko riri kubudirira mune zvese zvatiri kuita, shoko riri kukunda zvese zvakaipa, shoko riri kubudirira munzvimbo dzese dzatiri kuenda, dzese dzatiri kuparidzira. Tiri kuona nekukura kuri kuita shoko. Baba, tinokutendai nokuti hatisi kudzoka mumashure. Nzira yedu yagadzirwa kuti tiri kuramba tichibudirira, tiri kuenderera mberi uye tiri kukwira pamusoro. Muzita raIshe Jesu Kristu tinotenda. Tinoda zvekutenda, tinoda kunyengetera nhasi uno kuti shoko parinouya kubva kuna mufundisi nhasi uno tirigamuchire, nokuti ndokudya kwedu. Bhaibheri rinoti munhu haararami nechingwa choga, asi neshoko rimwe nerimwe rinobva kuna Mwari. Saka ndoda kuti titende Mwari, nokuti ndo upenyu hwatiri kupiwa, ndo kudya kwatiri kupiwa, uye kudya ikoko tichaona kuti urombo hunobva muupenyu hwedu, urwere hunobva muupenyu hwedu, nokuda kwokuti shoko ndo rinopa mhinduro mune zvese mukati meupenyu hwedu. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba kuti pese patiri kuenda neshoko renyu, pese patinonzwa shoko renyu, riri kushandura mukati meupenyu hwedu, riri kushandura nyika yedu, riri kushandura mumabasa edu, riri kushandura pese patinenge tiri. Uye tinonamata kuti pese patinoenda hakuna panodziviswa shoko renyu, nokuti imi muri Mwari. Ndimi munoda zvakanaka kuti zvivepo. Isu tiripo tinozviparidza, tinoenda neshoko iri, uye pese patinotsika hatina anotinambidza, hatina anotidzivisa, nokuti shoko renyu rine simba. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba kuti pese pachaparidzwa shoko renyu chiedza chinenge chavepo, pese panoparidzwa shoko renyu kubudirira kunosara kwavepo. Muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Pese ndoda kuti tinamate nendimi. Haleluya. Zvatiri kuda kunamata zvino, ndinoziva kune vamwe vachiri kubvunza pamusoro pekutaura nendimi. Ivavo ndinoti endai kune vakakuisai mugrupu kana vakuru venyu vakutsanangurirei, asi kune vatakatanga navo kunamata nendimi toda kuti tienderere mberi, nokuti zvine pundutso kunamata nendimi. Haleluya. Saka ndoda kuti panguva ino yatiri kunamata, namata nendimi, namata nemutauro wasinganzwisise iwoyo, nokuti ndo munamato waMwari. Haleluya. Ngatinamate. Rimo shakarabo basite rimo koro yabakashaka ramo zotori makarabobo zotori makashika ritori makasanta rabobo zotori makarabobo shika ria makasantori makazotori yabakasanto ramakashikeri yaboko sotori yamakasanta rabobo shika marimo zotori yamakashaka riboko soto rakasantori mamasiteri yaboko sotori yabakashaka ribatori yabakasanto rimakasoto rimakashika rigosta yabakazoto rimokoshiketori yabakasinte. Haleluya. Thank you. Tinokutendai Baba muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Panguva yekuteera tichanzwa kuverengwa chidzidzo chedu cherapsodi chanhasi. Haleluya. Haleluya. Chidzidzo chedu cherapsodi chanhasi 5 Kurume
chatinopiwa nemufudzi wedu Chris Oyakilome chinoti, shoko raMwari ndiro raunoshandisa kutora pfuma yako. Ndima yatiri kudzidza kubva kwairi nhasi inobva kuna Mabasa 20 verse 32 inoti, zvino hama dzangu, ndinokuisai kuna Ishe nekushoko renyasha dzake, iro rine simba rokukuvakisai nokukupai nhaka pakati pevakaitwa vatsvene vose. Mufudzi vanoenderera mberi vachiti, ndima yatavhura nayo inopera ichiti, shoko raMwari rinogona kukupa pfuma. Pfuma iyi ndiyo inopiwa vaya vakasanangurwa. Mweya Mutsvene ndiwo vakanyora mashoko aya, vakanyorera kereke, uye Pauro ndiye wavakashandisa kunyora. Asi vaKristu vanhu vakapiwa pfuma, vakapiwa nechekare, vakaipiwa pavakauya muna Kristu Jesu. Havasi kutsvaka kuti shoko raMwari rivape pfuma iyi. Saka sei Mweya Mutsvene vakanyora mashoko aya? Chikonzero chacho chiri pachena. Chokutanga, Mweya Mutsvene vakanga vasiri kuti shoko raMwari ndiro richakupai pfuma iyi. Vakanga vari kuti ndiro rinoisa pfuma iyi mumaoko enyu. Zvinhu zvose zvinotova zvako. Ndezvako kana uri muna Kristu Jesu. Izvi ndizvo zviri mumutemo waMwari, asi kune mhandu. Mhandu idzi ndi Satani nevabati wake. Vanhu ava vanotsvaka kuti vana vaMwari vasatora pfuma yavo. Zvino Pauro anoshandiswa naMweya Mutsvene kutaura kwatiri. Anoti shoko raMwari rinogona kukutambidza pfuma iyi. Izvi ndizvo zvinoita kuti ugone kudya pfuma iyi. Unoidya zvisinei kuti muvengi aita zvipi. Zvino isu tiri muna Kristu Jesu. Pfuma yedu haibvi panhaka yatingasiyirwa nevabereki vedu. Maropafadzo edu haabvi papfuma yavo. Izvi zvinoita kuti tive nemufaro mukuru. Zvinoita kuti tigare takagutsikana. Pfuma yedu iri muna Kristu. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna Vakorose 1 verse 12. Ndima iyi inotaura ichiti, muonge Baba wakatikwanisa kuti tipiwe nhaka yavatsvene muchiedza. Petro anotsanangura pfuma iyi akaiti ipfuma isingagoni kuparadzwa, ipfuma isingagoni kushatiswa, ipfuma icharamba iripo nokusingaperi. Mashoko ake aya tinowaverenga muna 1 Petro 1 verse 4. Pane chimwe chaunofanira kuona mundima iyi. Mweya Mutsvene havana kuti shoko raMwari ndiro rinokugovera pfuma. Rinoti ndiro rinoisa pfuma iyi mumaoko ako. Saka maropafadzo eshoko raMwari anogona kuonekwa muupenyu hwako. Anoonekwa paunofungisisa shoko iri. Anoonekwa paunorizeya mumwoyo mako. Ichi ndicho chikonzero Bhaibheri richitaura muna 1 Timoteo 4 verse 15 richiti, fungisisa pazvinhu izvi, uzviite nemwoyo wose. Unozobudirira, kubudirira kwako uku kunozoonekwa nevanhu vose. Haleluya. Toda kuti tinamate tese. Namata uchiti, mushoko raMwari mune kubwinya. Kubwinya uku kunoonekwa muupenyu hwangu. Mune kururama. Kururama uku kunoonekwa muupenyu hwangu. Rutendo rwangu rwakamuka.
Chikonzero ndechokuti ndiri kushandisa shoko raMwari pakurarama kwangu. Saka rutendo rwangu ruri kuita zvinhu zvinoonekwa. Shoko raMwari riri mumuromo mangu. Riri kuita kuti zvinhu zviwirirane nezvandakarongerwa naMwari. Riri kunditambidza maropafadzo. Maropafadzo aya ndiwo aya andakarongerwa naKristu muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi. 2 Timoteo 2 verse 15, 1 Timoteo 4 verse 15, 1 Timoteo 6 verse 12. Muropafadzwe. Tinomurumbidza, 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 Ishe wemadzishe. Tinomurumbidza, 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 Ishe wemadzishe. Tinomurumbidza, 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 Ishe wemadzishe. Kudenga ndiye anotonga, panyika ndiye anotonga. Kudenga ndiye anotonga, Ishe wemadzishe. Kudenga ndiye anotonga, panyika ndiye anotonga. Kudenga ndiye anotonga, Ishe wemadzishe. Tinomurumbidza, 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 Ishe wemadzishe. Tinomurumbidza, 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 Ishe wemadzishe. Tinomurumbidza, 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 Ishe wemadzishe. Kudenga ndiye anotonga, panyika ndiye anotonga. Kudenga ndiye anotonga, Ishe wemadzishe. Kudenga ndiye anotonga, panyika ndiye anotonga. Kudenga ndiye anotonga, Ishe wemadzishe. Tinomurumbidza, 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 Ishe wemadzishe. Ndichaimba ponesishe wangu, muri mkuru, muri mkuru. Ndichaimba ponesishe wangu, muri mkuru,
tinoda kutenda Mwari, tinofara. Mwari wedu ndiMwari mukuru, sokuimba kwatanga tichiita tichirumbidza Mwari. Ndoda kuzokorora zvekare, ndinovimba kuti patinenge tichirumbidza Mwari kudai, munenge musina kungoteerera semakateerera redhiyo, asi munenge muri muchinamata pamwe chete nesu, muchirumbidza pamwe chete nesu. Ndo zvatinotarisira izvozvo. Haleluya. Ngatingotanga nokunamata. Baba, ndinokutendai ndopambiri nekudzo kuzita renyu, ndinokutendai nokuda kunaka kwenyu, ndinokutendai nokuda kweshoko renyu ramakatipa kuti tigone kurishandisa kuumba pfungwa sedzenyu, tigone kuita zvamunokwanisa kuita imi, tigone kukunda sokukunda kwamunoita. Ndinokutendai nokuda kwenguva ino yamatipa yokunamatai nokunzwa shoko renyu. Ndonamatsira muno mumwe ari kubatana neni pamunamato uno, ndichitaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndonamata kuti muvhure mweya wokunzwisisa kwake nezita raJesu Kristu, vanzwisise shoko raMwari, vawane kuzarurirwa, uye shoko iri rishande, riite chimwe chinhu mukati moupenyu hwavo. Ndinoziva upenyu hwavo huchashanduka kubva zuva ranhasi muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Ndiri kuchingamidza zvekare kuchechi yedu yeChrist Embassy yatinoita paMhepo muchishona. Ndinoziva kuti muri kuropafadzwa kana muchangobatana nesu muchechi iyoyi. Tinoti makorokoto masvika panzvimbo yakanaka. Garai munesu, garai muchitevera zvirongwa zvedu, motora chechi iyoyi sechechi yenyu, mova nhengo dzechechi iyoyi. Musangoteerera muchienda muchipfuura, asi toda kuti mugare pamwe chete nesu. Mwari vane zvavakakurongerai, zvavari kuda kuti zviitike mukati moupenyu hwenyu. Haleluya. Nhasi ndinoda kuti nditsanangure pamusoro pekuzvarwa patsva. Ndoda kuti nditsanangure pamusoro pekuzvarwa patsva. Ndoda kuverenga muna Johani 3 ndima 3 kusvika 7. Ndo pandinoda kuverenga ipapo. Haleluya. Johani 3 ndima 3 noti kwanzi Jesu akapindura akanga achitaura naNikodhimo. Akapindura akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi kutsva haangaoni ushe hwaMwari. Haleluya. Shoko randoda kusimbisa pazuva ranhasi ndorokuti munhu anofanira kuzvarwa patsva. Hatigoni kutaura nyaya iyi tikaipedza, tinofanira kuramba tichingoidzokorora nokuti yakakosha. Munofanira kuziva nezvayo, munofanira kuinzwisisa. Ndataura kuti ndoda kuverenga zvakare pandima 7 yacho. Inoti kwanzi usashamiswa nokuti ndati kwauri unofanira kuberekwa patsva. NdiJesu vari kutaura ava. Haleluya. Saka ndoda kuti ndingokutsanangurirai kuti tiwane kunzwisisa, nokuti kazhinji kana chitaura pamusoro pokuzvarwa patsva, vanhu vakawanda havanyatsinzwisisa kuti kuzvarwa patsva kunorevei. Ndoda kutanga nokutaura zvinhu zvisiri izvo zvinoreva kuzvarwa patsva. Ndozvandoda kutanga kutaura izvozvo. Kana ndapedza izvozvo ndozotaura zvishoma-shoma pamusoro pekuti kuzvarwa patsva kunorevei. Chokutanga, kuzvarwa patsva hakusi kubhabhatidzwa kunyikwa mumvura kuya. Kana wakangononyikwa mumvura hazvirevi kuti wabhabhatidzwa. Munhu wese anogona kunyikwa mumvura. Kunyikwa mumvura, kubhabhatidzwa mumvura, chinhu chinoitwa kumunhu wazvarwa patsva. Hachisi chinhu chinongonzi kana wanyikwa mumvura woti zvandanyikwa mumvura ndatozvarwa patsva. Aiwa, munofanira kupanzwisisa, mupabatisise ipapo. Haleluya. Saka kana tikakufunza tikati wakazvarwa patsva here, mhinduro yako haifaniri kuva yokuti ndakazvarwa patsva nokuti ndakanyikwa mumvura. Kana kuti vamwe vanenge vakasaswa mvura, vamwe vanenge vakaitwa zvimwe zvakawanda senzira yekubhabhatidzwa. Handizvo zvinoreva kuzvarwa patsva. Chechipiri, kuzvarwa patsva hakusi kungova nhengo yechechi. Zvokuti uri nhengo yechechi, kunyangwe iyo inoyi yeChrist Embassy, hauti nemhaka yekuti ndiri nhengo yeChrist Embassy ndazvarwa patsva, kana nemhaka yekuti ndiri nhengo yeDutch ndazvarwa patsva, kana nemhaka yekuti ndiri nhengo yeZayoja ndazvarwa patsva. Handizvo zvinoreva kuzvarwa patsva. Chechitatu, kuzvarwa patsva hakusi kuita mabasa akanaka. Saka
hazvina kukwana uye hazvina kunaka kuti uti ini nokuti ndoita mabasa akanaka ndazvarwa patsva. Kuna vamwe vanototi ini mabasa angu akanaka kudarika evamwe vanhu vari muchechi. Hazvina basa izvozvozvo. Kana usina kuzvarwa patsva sekusanangura kwandichaita, chero ukaita mabasa akanaka akaita sei, hazvirevi kuti wazvarwa patsva. Haleluya. Chechishanu chandinoda kupa ipapo ndechokuti, chechina, kuzvarwa patsva hakusi kurevurura zvivi zvako. Zvokuti wanorevurura zvivi chete hazvirevi kuti wazvarwa patsva. Nzwisisai ipapo. Chekupedzisira chandoda kukupai, chandoda kutsanangura iko zvino chokuti muchinyatsonzwisisa kuti kuzvarwa patsva, saka kuzvarwa patsva kunorevei. Kuzvarwa patsva zvinoreva kuzvarwa naMwari. Haleluya. Tine zvimwe zvidzidzo zvatakambokupai tichitsanangura pamusoro pekuti munhu anogona kuzvarwa naMwari. Johani 1:11. Ngatitarirei ipapo. Johani 1:11. Kwanzi Jesu wakauya kune vake, asi vanhu vake havana kumugamuchira. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake. Saka Johani anotinyorera pano achitaridza kuti kune vanhu vakanzi ndivo vana vaMwari. Kwai vakagamuchira Jesu ndivo vakapiwa simba rokuti vave vana vaMwari. Ndima ye13 yozotitaurira kuti vakazonzi vana vaMwari nemhakei. Kwanzi avo vasina kuzvarwa neropa kana nekuda kwenyama kana nokuda kwomurume, asi naMwari. Haleluya. Kwanzi vakaitwa vana vaMwari kwete nokuti vanga vazvarwa nenyama kana neropa kana nokuda kwomurume, vakaitwa vana vaMwari nokuti vanga vazvarwa naMwari. Haleluya. Saka ndo zvinokuita kuti ugoponesa ugova mwana waMwari. Unova mwana waMwari, kuzvarwa patsva zvinoreva kuti wazvarwa naMwari. Munhu anozvarwa patsva kana achinge ataura nemuromo wake achirevesa kuti Jesu ndivo vava kutonga upenyu hwake. Ndo zvatinoona muna vaRoma 10:9 kusvika 10. Inotitaurira izvozvo kuti unoponeswa, unozvarwa patsva kana uchinge wabvuma kuti Mwari vakamutsa Jesu kuvakafa, uye kana uchinge wapupura kuti Jesu Kristu ndo vava ishe woupenyu hwako. Kwai kana ukadaro unozvarwa patsva, unenge wazvarwa naMwari. Munhu sezvaakazvarwa namai vake haagoni kupinda kudenga, uye haagoni kuwana zvakanaka zvakarongerwa munhu naMwari. Anogona kuzviwana chete kana achinge azvarwa naMwari. Haleluya. Hazvina basa kuti munhu uyu angaita mabasa akanaka zvakadini, mabasa haakuiti mwana wemunhu. Kana uchida kuva mwana wangu, hauwi uchindiitira madana. Ndinofanira kunge ndakakuzvara ini, ndokuti ugonzi uri mwana wangu. Ndo zvimwe chete kuna Mwari. Kuti ugozonzi uri mwana waMwari, Mwari vanofanira kunge vakakuzvara ivo. Ndo zvatataridzwa muna Johani 1:11 kusvika 13. Haleluya. Saka kuti uve mwana womunhu, munhu iyeye anofanira kukuzvara. Kana zvisizvo munenge muchingofadzana henyu, ndogona kungosangana nomwana wezero doko ndoti iwe uri mwana wangu, iwe uri mwana wangu. Tinotaura tichidaro mukutaura tiri tingofadzana, asi kana oda mari yekubhadhara kuchikoro angasaiwana kwandiri nokuti handisini baba vake. Wandakazvara yega ndiye anogona kuuya kwandiri achiti ndinoda mari ndigofanira kumupa. Saka iwe usazvinyepera uchiti uri mwana waMwari kana usati wazvarwa patsva. Uye ndati kuzvarwa patsva unofanira kuti unge wataura nomuromo wako uchirevesa kuti Mwari, kuti Jesu Kristu ndiwo vakutonga upenyu hwako. Kana ukataura uchidaro, Bhaibheri rinoti unobva wazvarwa patsva, unobva wazvarwa naMwari. Saka kuda uripo hausati wazvarwa patsva, kuda wanga uchingoenda kuchechi, kuda wanga uchingobatana nesi paminamato iyoyi, kuda wanga uchingoita mabasa akanaka, uchifunga kuti mabasa akanaka iwaya ndo achakuita mwana waMwari. Ndoda kuti ndinamate neweko zvino kuti ugamuchire Jesu, waane ruzivo urwu, uzvarwe patsva. Namata mumashure mangu, iti Mwari vari kudenga, ndinokutendai
ndanzwisisa pamusoro pokuzvarwa patsva, saka ndinoshuvira kuti ndizvarwe patsva. Ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mwoyo mangu, ndinopupura nemuromo wangu kuti Jesu ava ndivo vava ishe woupenyu hwangu, ndivo vava kutonga upenyu hwangu. Ndinoisa upenyu hwangu mumaoko aJesu kuti vahutonge, vahutungamirire. Nokudaro ndinogamuchira upenyu husingaperi mweya mangu. Ndinofara kuti ndazvarwa patsva, ndava mwana waMwari, ndava chisikwa chitsva, zvekare zvapfuura, zvose zvava pandiri zvava zvitsva. Ndava neutano hutsva, ndava neupenyu hutsva, ndava nemufaro mutsva, ndava nerugare rutsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto, kana wanamata saizvozvi uchirevesa, ndoda kuvimbisa kuti kubva nhasi iwe wava mwana waMwari, wazvarwa patsva, wava chisikwa chitsva. Tagona kunyatsofamba zvakanaka, shoko raMwari raakureva chinhu mukati muupenyu hwako. Ndoda kunamata zvekare newe kana wanga usati wagamuchira mweya mutsvene, nokuti kana wagamuchira Jesu sezvizvi wazvarwa patsva, chaakutevera ndechokuti unofanira kugamuchira mweya mutsvene, unofanira kuzadzwa namweya mutsvene. Ndoda kuti unamate mumashure mangu. Iti Mwari, ndinokutendai nokuti ini ndava mwana wenyu. Ndinokutendai nokuti ndava chisikwa chitsva. Ndinofara nokuti upenyu hwangu hwaakutongwa nokutungamirirwa naJesu Kristu. Ndinokutendai nokuti makandivimbisa mweya mutsvene. Ndinokumbiraiko zvino kuti mundizadze namweya mutsvene. Ndinogamuchira mweya mutsvene mukati memweya wangu, ndichipupura kuti ini ndazadzwa namweya mutsvene. Ndava kugona kuti zvipo zvamweya mutsvene zvaakuonekwa pandiri. Ndagona kunamata nedzimwe ndimi, ndagona kuprofita muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto zvekare wazadzwa namweya mutsvene, ndokukurudzira kuti kubva iko zvino paunenge wakunamata, chitanga kunamata nedzimwe ndimi. Takatsanangura tikati usaita zvekufunga kuti kutaura nedzimwe ndimi ndokwevamwe vanhu vasiri iwewe. Aiwa, chipo chaunofanira kushandisa pose paunonamata. Saka tinokurudzira kuti pose paunonamata iva neshungu dzokuti utaure nedzimwe ndimi. Mweya mutsvene vawagamuchira ivava vachakupa mashoko pose pauchange uchinamata, vachakupa mashoko okutaura. Changosara ndechekuti iwe ubvume kutaura mashoko iwayo. Haleluya. Saka ndoti makorokoto kwauri, regai ndingokunamatira iko zvinhu zvakare ndisati ndakupai zviziviso. Ndoda kuti ndinamatire mumwe nomumwe abatana neni nhasi. Baba, ndinonamatira iko zvino mumwe nomumwe abatana neni pamunamato uno. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwavo. Satani, ndinokurayira bvisa ruoko rwako bva pamusoro poupenyu hwavo. Vese vanamata munamato wokupa upenyu hwavo kuna Jesu Kristu, ndinotaura kuti Satani hauchina chako mavari, ivo havachina chavo mauri. Vataura vega nemiromo yavo kuti Jesu Kristu ndo vava kutonga upenyu hwavo. Izvozvo ndo zvava kuitika. Saka ndinokudzingira kure, ndinodzinga kure zvese zvako kubva muupenyu hwavo. Ndinodzingira kure zvirwere, ndinodzingira kure urombo, kushayiwa nokutambura kubva muupenyu hwavo nezita raJesu Kristu. Ndichitaura kuti vanosangana maropafadzo aMwari muzita raJesu Kristu. Zita raJesu Kristu raakuzikamwa pamusoro pavo. Ndinotaura kuporeswa pano mumwe nomumwe asinganzwi zvakanaka abatana neni pamunamato uno nhasi muzita raJesu Kristu. Ndichitiporeswa muzita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure mweya yose yezvirwere muzita raJesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndinofara kuti tabatana nesu, wabatana nesu nhasi. Tisati tabvara, ndoda kuti ndingokupai zviziso shoma shoma. Chokutanga, tinokurudzirai pamunopinda chechi ino iyi, namatai Mwari nemipiro yenyu. Takakutaurirai tikati munogona kupa mipiro yenyu, munogona kupa zvegumi zvenyu, munogona kupa mipiro yenyu yakasiyana siyana. Chamunongoita taurai nesu, tikutungamirire, tikuudzei kuti mungazviita sei. Zvidzidzo zvekuvamba zvakatotanga munozviziva, asi tichakamirira kuti vamwe venyu vatumire bvunzo dzavo. Nyorai bvunzo dzenyu mupedze, toda kuti tifambe pamwe chete, nokuti iko zvino tikada kuti tipfuurire mberi zvakare nezvidzidzo izvi kuna vamwe vachiri kumashure vasati
vanyora bvunzo dzavo. Saka kasirai musanonosa vamwe. Haleluya. Musvondo rino ratiri kupinda tichakuzivisai kuti mufudzi Kristu vachange vatitaurira kuti mwedzi uno wakurume mwedzi wei. Mwedzi umwe nomumwe mufudzi Kristu vanotitsanangurira kuti mwedzi iwoyo ndowechii, vanotipa chiprofita chatinofamba nacho mumwedzi iwoyo. Saka teererai musvondo rino ratiri kupinda, teererai tigokuzivisai. Ndoda zvekurangaridza vaya vatinobatana navo paWhatsApp. Ndoda kurangaridzai zvekare, tapota musaita nyaya paWhatsApp, ndapota musaita nyaya muchechi tinoda runyararo. Saka kana musatsvaka nyaya, musatsvaka kumutsana mamukasei muna vanhu vakawanda, vanhu vanopfuura 100, vese vavo vakakudavira wabvunza kuti mamukasei, unoitei nenyaya dzese idzodzo. Aiwa, hatidi kudaro. Vanhu vari muboka muya vakangouya kuzonzwa minamato yatinotumirai, havana kuuya kuzonzwa vatendi vachitaurirana nyaya dzavo. Saka musakanganisa vamwe vanoda kunzwa shoko raMwari. Tinokumbira kuti mubatisise ipapo. Zvakanaka tosangana musvondo rinouya, muchava nesvondo rakanaka. Rambai muchifamba nesu musvondo rose, tichifamba muzvidzidzo zvatinenge tichiita. Tosangana musvondo rinouya, makaropafadzwa. Haleluya. Amen.